Hello guys. Kwese kwa muri kumatima na enyika tinoti makadi zvenyu ari kukwazisa yanoitwa definite mubaiwa ndiro kutenda yama dzinodiwa nekuda kwesupport yenyu yamuri kutipa pamaworship session edu aya. Tiri kuona malikes, tiri kuona macomments, ndiro kutenda nekuda kwesupport yenyu. Haleluya. Tiri kuenderera mberi nekurumbidza Mwari. Tinongoramba tichinamata. Amen. Haleluya. Dinoramba ndichinamata, dinoramba ndichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, zvinopera nekunamata, namo inopera nekunamata, unopora nemunamato, unopora nemunama, zvirwere zvinoenda neminamato, zvinoenda neminamato, namo inopera utsinamata, inopera utsinamata, ngatirambe, ngatirambe, ngatirambe tichinamata, ngatimirei, ngatimirei, ngatimire pamunamato, ndinoramba ndichinamata, zviome zvirwadze, ndinoramba ndichinamata, zviome zvirwadze, ngatirambe, ngatirambe, ngatirambe tichinamata, ngatirambe, ngatirambe, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata. Haleluya. Uchinamata pauri papo, uchinamata, ngatirambe tichinamata, ngatirambe tichinamata. Haleluya, haleluya, ngatirambe tichinamata. Varume hurukuro mazuano, tedza Jesu. Varume hurukuro mazuano, tedza Jesu. Varume kahurukuro mazuano, tedza
mtsvene shaira moyo. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Makanaka Jesu. Tokutendai mtsvene. Mazvita Jesu. Thank you, Holy Spirit. Hallelujah.